Saka tinodzisvisa nyaya iyi pasina makosi iwo waita zvaishira mukadzi akanga ari girlfriend yemunhu hapana evidence is very overwhelming but hapana maitiro atingakuzviite kuti umudi umuripire iye akanga asina chikuroora saka tosimuka ikutema ndendokumbirawobvunza mambo vangu ndanzwa muri kuti munogovana zvinhu izvo ndozvazvinoita pakuvapakusimuka kwakaita mukadzi uyo achirongedza ndisipo ane zvamwe zvakatotora ureida akandisiya ndisina kana pekutangira apa ndindiena ndasara ndine mwana tamukoti Edison mutungamirwa ndiwe George maonei madzikatira ndimi tsanamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu ndoda kurikwa nemombe 4 yanemboodzako chitupa nemari yedare atora izvo ndio Edison mutungamirwa achitaura kuna George maonei madzikatira tara tinzwe mukadzi wacho ari peri hongu aripo ngauye agari pakati taona kuti zvakafamba sei makawanikidza sei pamusoro wangu uri musi weFriday last week ndakadinda fodya ndauya kuno kuharare kuvatwarisa pechinotengesa fodya iri Friday saka ndasvika kundatengesawo fodya kushuwa ma22 mari dzangu dzakange dzapinda sasoitike mazuva ese saka ndibva ndatogadzirira ndakuenda kudzokera kumba ndofunga around past 4 mudzimai wangu ndopa akafona muri kusvika nguvai muri kuuya here ndione kuzokusirai sadza nekusambura kugeza ndibva ndapindura ndikati nhasi handisi kukunda kuuya zvikanzwa orit ndakange ndato murodi zvangu pandasvika paedlens pandasvika paedlens pandatombomiramira zvangu ndichiita zvandaiita ndibva tazosimuka paedlens takuenda kumba ndifunga ndakasvika kumba zvekuma210 ndichisvika kumba ndakasvika ndichiona mwana ari ega ari kuona foni ari pamberi ndobvunza ko zvikanzi mama wape waendesa mapiritsi asi tinoemba ari kurwara wabuda nguwai zvikanzi wabuda kare ndabvunza umwe bamba zvikanzi wabuda kuma27 kana kuti kuma past 6 orit ndamiramira ndaona nguva iri kufamba munhu asi kuuya ndopa takati hachiregedzai nditeere ndinoone mwana anzi aendeswa mapiritsi ndosvika kuyekuye ndakasvika wanhu watorara ndotoenda pavharanda pasekuru waya waya hanzvadzi yavo vanowatsana wangu apaikusitadakuvana vanhu vakaita sei vanhu vakasvinura nda kutodzokera zvangu pamba pamwe chete ipamo ndo panoitira wamadzikatira etakishop yavo nda kutodzika pamasteps epatakishop wao ndozvando pandakanzwa vanhu kutaure vanhu vari kutaurawo basi vari kutaura kuseri vandatenderera futi vharanda rekuseri vananzwa aiwa hakuna wanhu ndoizonyatsoteerera ndaswedera padhore takishop yavo ndinzo ndomobuda mavoice vanonyatsoteerera ndati apa ndimai tinoimba kavo panguva iyoyo ndakabva ndangobata chiscreen vandachidhonzera pai vandachidhonza kuda kuchivhura ndakuda kuvhura dho ndo rakanga rakanokwa nemukati vandaruwake kutanga cash 2 ndopakavhurika dho ndo richivhurika ndobva ndakanomira padho ndikati madzikatiri ukuti nemukadzi wangu mai tinoimba uri kuchitii ndopapasimuka madzikatiri kwakanga ari kuya kuya vauya auda unoita sei auda unondimbundira ndopa ndakamunzvinga vandamubata pauro vachitanga kukikirisana paya paya sapanguva imwe chete yandakikirisana namadzikatiri mukadzi aida urwisa kuda kutaite sei dabude vandaamba ndakavharidzira mukadzi kuti asaite sei asabude vandaruwana namadzikatiri vandaruwa namadzikatiri ndatora bhodhoro ndamuruwa musoro ndopakanoa kuti hapana hapasina kumira koshe ndopa akabva aendawo mutungamira gara pasi tiite sei titaura ndikati handina mama mashoko andotaura newe uri kuitei nemukadzi wangu zvikanzi aiwa gara pasi titaura
Ndopandika vanabata mzimai wangu tikati ngatiitezei kati ndi kumba. Ndambata saka kumbata wandaitwa ndi ndakabata pachi. Pachiri ana uzona kuti akafurika zi. Saka vakabuda panze takuzika pa steps. Ndopakabva kumura pachiri vaita zi vatiza. Atiza ndasara ndakungotaudzana mazikati ndopandika kuti ndikuenda kumba ndikuta sei. Ndikuzuka. Ndaenda kumba. Ndano chinodzoka na chaime. Chimudza ndochi ndonyaya itika musoro. Ndasvika tisangana wamadzikati ire wa kia shop ya opasisina. Aspango ya gaiti kezoji, pana wangwe pa next tibu pedu yu wakatubuda pa neke aduri pa next pa peshobi wa mazikatiri wakatubuda shita se shichi itika sana aspatawe wangu wa siku ndo maitikila wakaita wajibu wangu tisa wese usiku yu wakaita wakatiza wajibu wa square wa mazikatiri wanzo wakazo shika kumpako wa maskata acho Mzima yangu ya kazi upekezo na tito wacho, lichimangu anaracho, mafufu. Tito wacho wajibu wafu na mulipi ba mnini. Ndeka dao, na mbuenda kwantuku enda unu chaka chaka, kwantuku chaka. Kwanza hati kwa mpapi, nitaita seita kumira. Ndeka taa uwa raiti. Ndiwa ndashuka nchoko, ndo unawanishi, uwa ni mzima yangu. Tito wata ula ba mnini, sekuta ula wase, na uwejama kata ula ndosho kai chika. Mjitika na maini nwa uwe mwita sehi mwaya na ondaita sehi, na uwe na onduwa lipa hapa. Ndeka taa ya maita sehi, mabuna. Na ndinadamu zikonishi ni mzima yangu chanya suzona kwa chute kani nasi. Saka panguwe mwishete mzima yangu lupa kafa pintu wa shukanza. Inini pana pantusu kaya ndo wa kutika se utura yembi. Amkwansi utura yembi, mnutura yembi tanisa na kakubi. Changu utaura taurina tituwa jipa yipa inini vandarufu zote yata se tanzwana. Ingeri sandi, mandi makuseni vandamu kafu chinchi yaku kunu kwa tisaku. Patatua siya bambali katota mwosude. Chanza wola iti. Nchingoshuka kunu kutufunga kuma past 10. Hanyo before niya phone. Ah, mama. Baba, mama, wakita se, warugurungeza. Warugurungeza zunzuye se. Oh, wakota iti mea nchite se niti zuwe nito na wajia kamera se. Zishuwa pataka zupa kunu kushuka kumbanda kasanga na mkaza harungeza. Aenda. Ndu mafua mbira zola iti. Alright. Mudzima wako totenda inononga wani wakarora ya ndine zvandakaita ndichibva ndambo miswana natezva ndine zvandakamboita vandambo miswana natezva saka haona kurora ndine ndisati pandakada kuti nditange kurora ndaendesa tsvakira ikuno ndopandaka mudambumiswa nanatezva nanengu yakadini ndichigara mesi 2009 kusvika izvozvo pesa apa usingarori wingo wakandimisa wangava wakumisirei handizivi pana tezva raasingadi kuroorerwa Manato ini munengo akutotarisira kuma kuma munengo akutotarisira kuma uye atifungukuti wangangoti bedzi chimbomira hapo asingataura chikonzero kana vachimisa ka vanotaura kuti wairamba kutambira puma zvakaita ikutanga muzi kana wairamba kutambira puma nechikonzero chine wanga vachiziva kuti mwana wavo ihure ikutanga vanotakaisa tsvakira ikuno samkuru akabva atuzoka naye akabva yaramba ndoairambira chikonzero chei handizivi ukaona munhu wabereki achiramba kukweka kutambira mari vanenge vachizova kuti mwana wavo ihure haarorwi mari mukadzi wechikwambo murikuona patotanga nyaya apa Apo wavo wangu kungopopotana iyo nguva iyoyo wabatana kudaro atobva atorongedza futi kuti ndakuenda saka iwo wodya mombe 4 iwo usina kuroora wochindoroora nemombe 4 dzawapuwa mukadzi anenge ari wana zvazvikazoita mambo wangu akazoita futi kutaura futi
Sakira kuno chive atambirwa muna na March. Gorene. Gorene. Saka pane ndi kuto prepare kuti ndikangopedza zvandikuita izvi kutengesa tengesa zvimwe zvakunona. Bari kurora usati warora. Tikarora. Right. Pari was 2009 party rebe. Wakabvunza here kuti ngei kutuma munyaya kuti ngei ari kuramba kutambira jeyo. Mune hamba dzacho here dzemukadzi? Ndiani ditaurei kuti ngei yanga musingatambiri iyo. Fuma yake mukwambo mukwambo wenyu. Munanyu wacho ini munonzani. Munonzani? Sofia Sofia Nyampinginza. Tara magasi mzazi. $20. I didn't know if I was going to be able to do it. But it is all okay, Anna Chadi. Charge. The wooden demo in Zimbabwe, watching you. Yes, a new marriage act. Yaka Gazette, why I do Amutemu Mutsa. Why would I ura you from Zorobe Kuti? Pasinarora. Munenge muri mapoto. Ene muri mapoto ndezvekuti pamunongorambana anoenda kwake anoenda kwake. Chamunoita kusheyana chii? Property yamakaita. Hauna right yekuclaima kuti uzenge uchibhadharwa. Nechikomba chaadi chaachisangana naye. Nekuti unenge usina chii? Kurora andi dai baba ne akarora akabhisa
then alenga ine right nekuti ndakaendesa mumbeteni mukadzi wangu anduhurira murume ahuronai ayo angandirifandiwo pamumbeteni dzandakaendesa kuti anakirwo kwemazuva akati saka nii munondipota andiri kunakirwa tese kuta kuti rora rangu randakabvisa pane mumbeteni tione kuti aiwa wakaiwo bhiswa 4 iyi ndosara wakafish 6 izvi todii handii but kana pasina kuroora manje aya anonzi mapoto mapoto haasi remutaundi chete ndosaka muri kuona madzimambo takanzi taakuitisa michato iyezvezvi kwaane michato hakuchisina roora raakunzi raoptional asi kwaane marriage certificate yekuti unofanira kunge uine marriage certificate yaunozoti uyu mukadzi wangu nekuti takabvumirana kuti tadii taroorana asi zvemuchato wemarriage certificate hausimbarazwi kana usina kudii kundoroora saka tipa bate ipa kavambangu zvaakureva kuti se new marriage act yavapo zvoreva kutoti havatotanga new marriage act kutanga kwavo ngekutoti aakuitawo vake 7-8 kana kuti ndiye umwe 1 waanaye zvaakureva kutoti akutotorawo boyfriend yakewo zviri pamutemo zvaapa mutemo kuti atore maboyfriend 4-5-6-7 especially pasina kana pasina bepa saka pasina bepa haurambidzi kuti unonzi muri kuita cohabitation iwo unoendawo mukadzi achiendawo cohabitation mapoto amuri kudii amuri kupinda right tomboenda ino kuti timbonzwe nyaya titaurire George mudzimai akasvika kushopu kwangu achitaura dambudziko rake mudzimai uyu ndakashanda naye ndichitaura zvekuri mafodya aiuya kumba kwangu achityorawa fodya dzamara ndizosungawo madhuku achiuya achikumbirawo kubatsirwa ndichita itai basi wachita basi saka akasvikawo achitaura naye kuti amwana angu arwara amadzikatire mungandibatsire here nemari tiri pakutaura ikoko ndoba ndakasvikirwa nababa achiti uitiri mudzimai wangu saka handina kuzokwanisa kuti nditsanangure kana kutaura chakanga chacha kuti ti mushu mukati meshopu imomo ndikarwa nebhodho romusoro mangu kuti no hazvina kushata mana kubuda mandavhara shopu yangu kwandaenda kuno asi Edison arikutaura iye kuti arafa kumba kumateni manheru ini shopu ndinovhara na 8 o'clock and panguva iyoyo ndanichitobva kuvhara shopu ndichokuti asi kumana 10 manheru akabvunza vana vana vakadima vasimuka kuma 6 adaro akateera kwaanga wanzi waendesa mapiritsi akasvika unhu varara kwauchinzwa muri mhumi muri kutaura nyaya yaio yamuda kuedza kutaura panapai zviripuro paire izvozvoand apa dzadza kutoenda kuma 11 if not 12 ndisingazivao panguva dzakabva kumba kwavo asi pakusvika kwaakaita kushopu kwangu ndoba ndikuzivira zvatirikutaura kuti nyaya yanayo nyaya yanayo kuti aita zvamukadzi wemunhu asi paita kuti mukadzi wemunhu papi ndo patiri kushaya nekuti kuti aripirwe before anoripirwa ndiye abereka here musikana wa haasi haasiri mwana wake nekuti iye haana kunge akadii ndada kumbozwa iwoyo pakugara kwata nemudzimai wako wana wemunawo wavangai tinemumwe chete pa 15 years tine 1 mune 1 akura zvakadini akuenda grade 1 pendiri kubvunzira ipapapo chagara ndiri kupabvunzira kuti nokuti pari kuratidza kuti muchato wacho hausi kuda kunyatsobata baba
tuona kuti ko mwana uyu anenge achizoitwa sei. Chitaura nyaya tiri kuziva futi zvepano. Mwana anoenda ku irresponsibility yababa namai. Pakurambana kwevanhu mwana anochengetwa anoenda ku maintenance. Ndokunga asingawirirani kuti wadi wachengete wese wadi wari wanhu vairi. Ndopanoizoenda maintenance. Dare atinaro ndiri dare rekuti aruda kuyekwa anozani Edson aruda kuripirwa mombe 4 nemukadzi wake kuripira changamira pasiri kuita nekuti ana kuro ndo vatu ndo kuti jekeze kwaari kuti unoripirwa mombe 4 nechikonzero chei iye asiri mukadzi wake. Nekuti iwe hauna kuroora. Ambe ndiri kumbira kubvunza changamira. Wanhu kana matizisana. Chinotanga anti chinotanga itsvakira ikuno. Kuti unodenha una tezvara. Wakabva waitanga nekuti imbumira. Ndo chikonzero chatinoti ukatoona iwewe wanzi chimbomira kuroora ya red flag. Pachungu vanoti ndo red flag kuti unobvunza wega kuti chii chavari kurambira kuti ndiroore mukadzi uyu mwana wavo. Ndopatapo ma reasons kuti wanenge achiziva kuti ihure unozodzokawo kuti unoda pfuma yako. Zvinozotinetsa. Tu chinenge anenge achiziva kuti mwana wavo mwana wechikwambo chavo chemumusha mavo. Pari chitatu yataurwa izina nini? Iwo pachezvavo wanatezvara wacho wapa nazvachikonzero chekunzi ainge ari kuuya ne$20. Wakanga usiri mukwasha wotoziura ndoiminono tu vanotodaidzana vemusha kuti yaimone mwana akuroorwa wodaidzana kudaro nevamwe vari kubva Bruai nevamwe vari kubva kuti usvika wapuwa $20 ndo chikonzero chavanoona kuti mukwasha wedu uyu haasiri serious zvaanoita nemwana wedu hazvisiri serious. Tinoti kutopinza mwana wedu mumatambudziko. Chekupedzisira ndechekuti vanokwanisa kunge vachitya kuti uri violent. Mwana wedu tatozomupinza muna saturday. Ndo mareasons 4 anoita kuti wanatezvara vasatambire mari yemukwasha. Kamutsovai. Ndikunzwa songe wanatezvara wanyoresa Samoni yekuti wada pfuma yavo kuna Edison. Ndichada kupinda songe rinotevera musi wa24. Wakuda pfuma yekwana kunewo na Edison. Gotozvara kuti anenge ane mombe 4 ototeura mombe 4 idzo. Wari wavatora mombe 4 saka ndauno mombe 4 ende apa hapana ipfuma inogranwa nechi nekuti pfuma hunge vanhu vawirirana. Dare izvozvo grandi otherwise chavanga to claim kana izvozvi zvane right yekuclaima machorwa nekuti akagara naye wakaita chii for 15 years kana yapfuma wakuda kuti wazodi wazoweke ugara pasi hatisi kuti isusu vanhu varambani but tiri kutaura ma principles ekuti kuti uyu atambire mumbe 4 ndiye akutorodza mwana asiri wake nekuti anenge akutondotora mari kune murume waanaye sababa wezvi wemunhu asi dai anga akaroora anenge aine kodzero yekuti chikomba chauya mudanga mangu handiwapanzwisisa. Pfuma haiclaim mazuva anaya. Pfuma yakanzi nenew marriage act inotaura iyo kuti pfuma munotogara mowirirana. Mawirirana ndopekuti kana asina kuzozadzikisa wochindoclaima
Parpano tanga kuirirana. Pasi na izozo, pacho anchelu tine machikoro wakana kuti madamages. Ndio yekuti kana paitiswa mwana, mwana waitiswa, wanoenda kundoclaima madamages. Ndiye asina kuirirana. I mean, move down for you to set down kuna na gani sasa mna ya kila nyampingiza kila nyampingiza kwa rati natau la kumbuka mna mimi chete one mni wangu wana ere kunze kwa idso win mna wangu three ni three mna wenyu amagari na idso aguta grade one. Agita grade andagaita miscarriage ndakatangaita miscarriage 2024 anaita futi miscarriage 2016 2014 anaita miscarriage zvava kuti kuti mite mwana ari grade 1 imani 15 years nimese ene kuma sirewe nikakambira sei kana saka muno mwana kuti ndogara kumba kwenyu acho anogara kuna babo wa wana anogara na ni hanzvadzi amugari nawo mwana Edison andigari nawo Edison. Right, tu te dis que tu es Edison, non, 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 Satadari, tuliona kuti Edison haukwanisi kuti ukleme mombe idzo dzauri kuklema nekuti haasiri mukadzi wako makanga muchiita mapoto. And pamapoto ndezvekuti the next ndekuti munotongosheyana zvinhu zvenyu zvamakashanda mese nemune mukadzi waita cohabitat. Ndo mtemo wako mucha. Moshe yana, iwe otura zvako mugowana, mugowana. Zvaka senza iwe. Uwe mazwana zvirunzi warumi, muchikana mukandotenga motikari, uchivoisa musita mako. Woto ndinda kaitenga nemari yandaisenza patati tiri kuita cohabitat paipa. Ndozati pamunorambana haiclaim. Mukadzo ukandotenga zvawatenga woisa musita mako. So that is mteme yacho yachinja and ndo hazvisiri zvekare zviyaizvi nekuti tikati timuti ngaabhadhare iyo inongoenda mberi inongondofa zvonzi koma wakatonga sei mitemo iyi yako yekuti aya mutemo wecohabitation saka akabhadharirwa it means akutengesa uyu asiri mwana wake. Muruzon saka hazviti saka tino dismissa nyaya iyi pasina makosi iwo waita zvaishira mukadzi akangari girlfriend yemunhu hapana evidence is very overwhelming but hapana maitira atingakuzviite kuti umbi umuripire iye akanga asina chi kurora saka tosimuka kutema ndendo mirovunza mambo wangu ndanzwa muri kuti munogowana zvino izvo ndozva kwazvinoita pakuva kwesimuka simuka kwakaita mukadzi achirongedza ndisipo ane zvamwe zvakatotora uriida akandisiya ndisina kana pekutangira apa ndiendena ndasara ndine mwana moisa manje to moto gowanisa zvino kuti mundi mushiyani zvamakashanda meshe muende muine maipo rangauya nazvo sadombotombokweka iro chiita dare repiri ramunobhadharira kuti tiripinde iri tapedza here iro rarimwe dare remushiyanisa zvino saka mombuda monyora iwe onyora zvako onyora zvako.